vachichekwa seuko. Nga varipo vakatanga kuona munhu mapurisa asati auya vaiti akachekwa private part. Pepukai haende ega. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nezuro mangwanani pano pakuwadzana section 6 pamashops mubhawa rinonzi Poundari Bar mutoilet makaonekwa muine mudzimai akanga ashaika ari imomo. Tataura nevanhu vanoti ivo vakanga vatomboona mudzimai uyu ainzi Pepukai vakatombotandara naye zvokuti pavakaudzwa mangwanani kuti akanga ashaika vakakachamadzwa nazvo. Tataura zvakare nemunhu akatodzidza naye achiti akanga ari classmate yake uye mudzimai uyu ari kumakore angangosvika kuma37. Vakanga vari vese vanhu vacho vakatotandara asi kuseni akazonzwa zvichinzi Pepukai akanga ashaika. Zvishuva mudzimai taitomuziva ari sister wedu vaingovewo vachifaro kuno kudzitandara navo. Saka takatora vapfungweti navo isi kuno kuti uchengeta mota dzamuri kuona idzi panapa 6. Takatomwa navo madrinks edu aya makaso tichitandara kusvika upungu ese kusvika kwakunoedza. Saka pakunoedza manje wakazopinda mubhawa makanzi Mpandaru. Tozonzwa kuti sister yedu wanikwa ari mutoilet wagara mutoilet. Akatanga kumuona wanzi anga ari mutoilet here angogara. Saka bichitupa wazonekwa nopazonekwa aropa. Sister wedu wachekwa anzi wachekwa nebanga pachitya here vakutobuda ropa vakubleeda. Bhawa imomo. Saka tikasvika past 6. Patara tora vapfungweti navo vasinangana apa varumbokwenyu kuti ndikurwadziwa ndikuita sei taitofara. Titora kuti New Year tine chibhodhoro chedu chewhisky chada kuzomwa tiri tese. Saka zvongoza kuti tadzoka kuno kutambowa sei vachimborova maraundi tikazonzwa kuti ndio zvaitika. Wemuone zvaitika vanhu vabva vatomhanya kutoona kuti zvishuva munhu mutoilet. Abva atofa paibuda ropa rakawanda seizvi wakachekwa here pachitya chavo. Zvinhu zvakadai izvi zvinokubatai sei kuziva kuti munhu watati naye tichitandara naye zvoratidza kuti munhu atorerwa upenyu hwake aita zvokupondwa? Zvinotibata singaite sengeni ndakatodzana nawo kuchikoro. Tiri munhu ataitongozivawo ataitongofarao naye kuti ndo zviripo. Tatori maplans egore rinouya kuti takadai so zvai zvangoitika from nowhere. Kana kuya kwawakatiza kunoko vaitanga pamwe vada kutionekedza because takatofara musi wacho zvekutodaro. Isi tatiriwo pabasa ivo vachingotandara navo. Kuzopesana kwatakaita iko ndipo patakazonzwa kuti ndo zvabuda sarudzo kwavakazoenda mubhawa. Iko zvino izvi hapana here kana zviri kutaurika kana vanhu vabatwa nemhosva iyi nekuti ukaona munhu wekuti afa ende pari kubuda ropa zvinokuti pane azvikonzeresa hapana atabatwa here? So far hapana atabatwa. Mapurisa akatongoya anobva atora mutombi nezuro. Amai vacho vakangoya vobvaongonawo zviripo nehama dzake nanasekuru ndobva ongoenda. Bhodhi yakatorwa akaendeswa nepolisi. Saka so far hapana munhu ambonzi abatwa. Semunhu wamakadzidza naye mungataurire kuti vanga vakumakore akaita sei uye munhu ainge aine mhuri here kana vaine mhuri vasiya mhuri yakaita sei? Sisi vanga vakuma 37 years munatakadzidza naye but vanga vasinavo mhuri. Vanga vasatowanikwa kana vana vangosina. But munhu wataingoona emusociety eizvifariro. Yes. Ndapi mashoko amungade kutaura zvikuona kuti ezvino izvika zvakunge zvangove nyore nyore kuti ungonzwa apa papondwa munhu apa pabayiwa munhu nebanga apa? Zvishuva izvozvi zvauda kungoti kana pakaitika mutauro senguva inouya tiri inoyi ndeyekuti hauzozivi zvinenge zvaitika. Pamwe mutauro munhu angosiyana nawo ngonyara kana kuti igno wabva mazviri. Bosisa patati nawo hataitofara zvakanaka usiku hwese. Pawakazongobva panapa uchienda uko ndipo patakazongonzwa kuti ndo zvaitika. Saka nenguva ine holiday yangoda kuti ungofarawo nemweyo kana usawandira ikoko kana kumwira kumba ungosiyana nezvakawanda. Uyo vamwe vati zvinokatyamadza kuti kazhinji kana pane chinenge chaitika mudzimai uyu ahana kuchema here nokuda kwekuti zviri kunze mutoileti maakanga ari makanga makazara ropa zvichiratidza kuti akanga abayiwa. Inini kana ndiri panapa ini ndiri makanika ndogadzira motikari ndo basa rangu randoita. Ndofunga mukuona kana BMI irapa ndo motikari yandogadzira. Asi ndichibva apa motikari yeblack irapa
dzichiuya kuno kusaka ndakasikuona mumwe fesi wangu futi vanogadzira motikari anofamba ne323 yered ndovavasvika chinzi hauna empty here ngati empty ndinaro empty ndotikira bhiya zvimandimana da kutengera chi hanzvadzi yangu iyi ari manitisi aitaura achida kutengera hanzvadzi yake ari yemusikana akase wekushaya handitika chinotora empty ko anonzi seneta ndakazomhanya kanotenga chi bhiya vapiwa musikana iye vakatotandara manitisi achomusumudza achitotamba chiridza redhiyo pari motikari sina yazvo zvangoti tandere dzinenge zve 1 hour 30 minutes mushure mekutandara 1 hour 30 minutes manitisi anga kuti akuenda kumba anonza tete ava ndobva vanoti bhiya rangu rapera manitisi kanzi hauna here 50 cents iwewe zvanzi 50 cents handina tete mota ichinomutswa tete yabva vanopiwa inenge $2 here yakapiwa tete vakanobata bhiya ravo rangasati rapera kupera kwaro ranga ramuhafu vapiwa mari ndokukwidza kwavakaita vatese vakadai so ndokupesera kuona tete vavo vachienda neempty chitiko empty zvanzi empty ndokuigira hanzvadzi ndokukwidza kuenda kwakadaiwo ini ndokusara ngo ndiri pabasa pangu tete vavo kuseni shamwari yangu yemanitisi ndogadzira motikari Domingo ndichinge ndichivhura motikari yangu yeblack irapa ko tete vave vashaika nei kuti kanzi totadza kutoziva ndenyaya kutozomhanyisa kuti mhanya kudheni kwemusikana uyo wekushayika kumba kwavo kutoti ano ngozi mwana wese angangomira ipapa asi totadza kuziva kuti zvofamba sei ndakatozomudza motikari yake akutomhanya kutoti amaya ndozvaitika kupi kumashops. Akawanikwa nani maakanga ashayikira umu uye chii chakaonekwa paakafira ipapo kuti akawanikwa nani ipapo ndikanyebe inyaya yanga yangotaura chikonzi pepai chii chikanzi munoona ndopa ndakazoti ndinopinda pabhawa akanonzi kandarako ndopa ndakanopinda ndikati naisisa chii chaitika kuno musikana nditotengeso chi zvikanzi aendai ndikati ini handikwanise kuenda zvikanzi pafoni ndiye akazotadza pafoni ndobva ndazoona atenga angakabayo kapi apa pandomaonera ndakaita ndakaona kucheko apa zvimwe zvese zvandenge ndaitese ndazoona chiona blood rakazara pai zvinokubatai sei munhu wamatembenge maona imimi achifara nevamwe the next makutonzwa kunzi munhu uya upenya pasei azvinhu zvinorwadza zvisingaiti handikunyeberi zvorwadza zvisingaiti ndakatoshaya pekutobata kana spana ndakatoshaya kana simba rekutoibata saka pane zvinhu ndikuti aishi mwari ngavatichengetedza panzvimbo ineyi saonekwe zvinhu zvakadaro. Tinoziva kuti dzimwe nguva shamwari dzedu dzechidzimai dzinenge dzichitandadza vanhu mumabhawa mungati imimi here vari panjodzi nekuti tirikuona kuti umwe wavo asisina upenyu zvii zvingaitwe kuchengetedza vanhu ivava vanoshanda vachitandadza vanhu mumabhawa? Ipapo tete ini nangu ndikati pamwe pachona chinoita kuti munhu azinge achibuda achiuya kumabhawa inzara pamwe pachona tingatofuti pamwe anogona ada kutsvaka kamari kekuti mwana kange akapfeka katirauzi pakrisimasi asi asekwa maraini nevanhu saka munongoziva zvinhu zvachona munoziva kuti ukati uku kati uku saka titingoriwo pakati motu munhu wakuti mwana kanda kuti achimwe pamwe hana murume hana chii munongoziva pamwe nherera pamwe chii saka panotinetsei ipapo kuti chipati jekesei vangachengetedzeke sei vanhu ava? inyaya yekuti mabasa hamuna asi kunzi mane mabasa wekuti mwana anokwanisa kunge achienda pabasa nekudaiwo hatifungidzire zvakadaro zvinenge zvichinge zvichiwanikawo. Takwanisa zvakare kusvika kumba kuri kuchemerwa Pepukai. Tataura nasisi vaPepukai avo vativo vakanzwa vakatofunga kuti munin'ina akanga angokuvadzwa vachisvika vachiudzwa kunzi hama yavo yakanga yapararira mutoileti. Manzwira ndakazviita nanditori kumba ndobva ndafonderwa nemuroora wangu nekuti ndo vakanga vatanga kupiwa shoko rekuti pane zvaitika uku asi vakanga vasina nyatsokudzwa kuti zvafamba sei. So ini mabvira ndakaita kumba ndakafunga kuti pamwe maybe kukuvara kwemunhu anokwanisika kunorapisika because handina kutsonza kusisina munhu saka mawira ndakaita ndikuti tiri kusvikaenda nemunhu kuchipatara saka pandakazonzi burukirai kumashops ndobva ndakati kuti ndiburukire kumashops kana munhu akuvadzwa munhu anochengetwa kumashops kana munhu akuvadzwa kuti munhu anoendeswa kumapurisa here opiwa police report modini momanya nemunhu kuchipatara kumashops muri kuitei saka ndofunga kuona kuti mibvunzo chinayowandisa ndobva wakatafona ndobva ndaburukira kumashops ndakashambidzwa kuti vanhu ndisari kumandimhorisira vari vamwe vachona handitovazivi saka ivo zvinoratidza kuti vanhu vazhinji vaindiziva because takafanana saka ndazosvika paenda kusvika vanhu vakatoungana pamashops
vamwe vari kubata maoko chichi vachingoti sori sori kati mogonditi sori sei kana munhu ari kunzi akuvadzwa munhu adi kutakurwa aendeswa kuchipatara. Ndopandakasvika ndobva ndasvikaona mapurisa anga aripo, hanzvadzi yangu yange yatoo mukati yatodedzwa ndo vakatanga kusvika. Saka ndobva vati tavhara madhoo kuti vanhu vasarambe vachiita sei vachipinda. Ndikavati nditenderei ndipinde, vakati imimi ndimani, ndikati ndini sisi vake. Saka vamwe vacho vakanga vatomboramba kuti pafurwe. Saka pane vakomana vanonumira ipapo ndo vakazotoita kutopopota, vakati muri kurambidza hama yemunhu sei kuti ipinde, mutenderei apinde nekuti ndo sisi vacho vahombe. Ndobva ndafurirwa pai ndobva ndapinda. Ndikati ndanga ndichitanga ndakumbira kuti ndione bhodhi yacho ndimuone, zvikanzi hazvichaita nekuti tatodini tatopavhara nekuti vanhu vari kuramba vachida kupinda kuona. Saka tikaita time tiripo I think about an hour ndobva vati vatora mastatement ekuti tipewo ID number yenyu chichi nokubvunza relationship yangu naye kuti yakamira sei. Vatatsanangura vanyora zvavaidi zvavainyora. Ndobva tatogara paiva kuti takumirira mapurisa eforensic kuti adini auye nevehomicide. Inini handizoziva manje mapurisa akauya achida kuti vakauya vese veforensic nevehomicide here, I don't know, because vakazoya vakawanda. Saka nguva yese takanga takagara takamirira mapurisa, munhu anga ari mutoilet akafira mutoilet, ndo makanga ari mutoilet kudaro. Bhawa ranga rakavhurwa richitoshanda, doro richitotengeswa, vanhu vachitotenga doro vachitonwa, munhu ari mubhawa imomo maafira machona imomo. Vandatombobvunza kuti koseimbo kuramba muchitengesa doro mini ichitona mushopu mini. Ndobva zvaita kunge vasina basa nazvo nekuti haisi hama yavo, ravo basa rofanira kuita sei kufamba. Saka vakomana vanonwira ipapo nevasikana vanonwirawo ipapo ndo vakazotanga kupopota, vakati vharai bhawa, muri kutengesa sei mune chitona. Saka ivo vanga vasingatodi kuvhara. Vatokomana vanhu nevasikana ndo vakatozovambonyikidza, vakati akutokurovai ndokuzovharwa kwakati bhawa. Asi rinonzi harina kuzovharwa kwenguva yakareba because mapurisa haana kuzoita nguva asina kudi kuuya. Ndobva vazouya, vauya ndobva vaita zvavo zvavanoita. Ina handizoziva hangu zvokunzi vari kutora mapikicha kudidididi zvavanoita, ina handizoziva hangu izvozvo. Saka vapedza ndopa vakazoti tikuda hama dzemunhu, zvikanzi kana muri kuda kuona tisati tatakura bhodhi. Ndobva ndati inini hamungatakuri ndisina kumuona, hazviite. Ndobva zvanzi kana muri kuda kuona, kana muine hana yakasimba pindai mumuone. Saka time iyo ndo time yakabva yasvika mama. Isusu mama tatovanyepera kuti munhu akuvara ada kuiswa kuchipatara kuitira kuti vakurumidze kuuya kwavanga vaenda kumaroro kwemusukuru. Ndo mawira akaita mama vachisikogamwa kuno kuchinza kusisina munhu kwakuchizoteera uku. Saka tapinda kunoona bhodhi anga aine chironda pachidya, ndo ronda ranga riripo iroro, ndo pega pari kunzi pakakuvara. Mapurisa kuti hapana pamwe patakaona, but iroro ronda riri pachidya. Ndobva tichivabvunza kuti saka ronda riri pachidya here ndo ringauraya munhu here? Because kana dei even munhu akatyoka gumbo kana akatonzi abvisika gumbo kana paaccident munhu anorarama wani. Zvikanzi pane tsinga inogona kudaro yanyinyora saropa zvakanyanya. Tikati but kana riri ronda aikwanisa kana kukambaira zvakanatadza kufamba achitsvaga iyopo, ende ofuchi mukuti zvaitika makusena naye. Saka pashaya here kana munhu amona kana kuti akambaira achibuda hake. Ndobva zvakazonzi nemapurisa isusu tinoitawo basa redu maringe nemaziviro atinoriita. Maquestions aya tinogona kuzomaansa kana taita postmortem kuti chii chanyatsouraya munhu. Hatingati imedha, hatingati pamwe akadonha akadini akangokuvara hatisati tane information yakadini yakakwana until taita postmortem. But zvekuratidza kuti munhu afa neserious bleeding. Taramungoti afa neserious bleeding iri ironda, ende pisi yachona inyama yachona ipapa pachina pane gomba apa, nyama yacho yaindipi because that pisi yange isipo, patori negomba pane buri. Saka pisi yacho nenyama iyo yaindipi. Zvika nemapurisa vachona vakanga varipo vacho vakati matotipa matopa conclusion because vamwe venyu vajaja kudhara, saka tichagoni kuti tikutsanangurire zvakadi zvakawanda. But vasikana vakanga varipo vakatanga kuona munhu mapurisa asati auya vaiti akachekwa private part. Inini I don't know how far true it is, asi ndo matsanangurwa takaita se atakaita. Pandakanopinda inini kunoona bhodhi handina kuona
kumeso kana mutumbu wake wakatasa mudenga anga akaradzikwa akatsikitsira pasi. Saka nditi ndinokwandawo kwanisa kuona private part. Handina kuita sei? Handina kuiona. But ropa ranga ririmo ranga rakanyanya. Saka inini mufungiro wangu ndakatofunga kuti munhu anogona kudaro adzipwa. Ndobva afa, ndobva vazomucheka zvavadini. Afa because kuti nditi ronda iroro ironda ringanzi rauraya munhu zvekuti mungarumwe kana dai mamurimini. Monzi mangorumwa kana kuti mangochekwa gumbo. Mungatadzi kufamba here. Kana kuchema kuti ndiri ndachekwa. Chero dai zvinzi time dzanga dzafamba. Because kunenge kuri around past 6 to 7. Makuseni kana mavolume anenge adini adzika. Zvekuti ukascreama munhu anokuzipoza kuti counter iri apa, matoilets apa pane counter. Ukascreama unonzwikwa. Saka anotadza nei kuscreama munhu angachekwe kakanyarara. Ukucha inochema wani zvekuti unotogona kutozonzwa tsitsi. Saka iye ronda iroro ndoringabva ongofa akangonyarara achingobleed akangonyarara asingacheme kana kuita sei. Ende pasini pacho takaona bhodhoro rakanga rakabatwa nemapurisa akangobviswa kumuromo kudiki-diki ndokurwadza kuti kuri kwakataka kungovhisika muromo chete. But ndipo ndizvo here zvingauraya munhu zvekuti iroro ronda iroro chete zvekuti munhu akwanise kukambira akwanise kuita sei. Ofira mutoilet mukontinya nebusiness muri kutotengesa vanhu vatoti ngadoro vari kutonwa umo muine chituna chabva kutofa. Tinoziva kuti kufirwa nehama yedu unenge uchiexpecta kuti vanhu vanofanira kunzwisisa kuti panapa paitika rufu. Saka zvinhu zviri kukurwadza ndezvipi zvimwe zvekuti munoti mimi mushure mekunge sisi in court vapondwa zvatifunga kuti vakapondwa hatisi kufara nezvizvizvi zviri kuitika? Ini mubvunzo wangu wokutanga ndokuti isusu tisati tatombosvika ku2 yangaitiswa pasocial media zvichinzi akanetsana nevarume 2. Akaona wacho achinetsana nevarume 2 ava ndiani? Akazvisa pasocial media angapowa nani go ahead yekunzi isa pasocial media. Iye wacho aivepe pavainetsana. Saka iyeye wacho anofanira kuansa kuti nyaya iyi ndakainzwa naningi naningi wainetsana wacho nandinhingi naningi zvekuti ini ndandine tarisiro yekuti kubva nezuro pazvakaitika. Since zvakaiswa pasocial media nezuro I think maskati ingadai munhu iye akatoisa pasocial media akatovhunzwa akatotorwa akatovhunzwa kunzi vanhu vawakaona vachona kana akaita zvekunzi wakanzwa nani number 1. Number 2 wakavaona here kana kuti akaona wachoni ndiani nani. Nekuti zvinoratidza kuti munhu aitoonekwa achitofamba nevanhu. Vamwe vari kuti takamuona kuma5, vamwe vari kuti takamuona kuma26, vamwe vari kuti 6 dzakachiitika tichitomuona. Vanhu vekumba vakazoziswa kumanguvai kuti ndo zvaitika kumashops? I think kuma7 past 7. Unge mapast 7. Makakwanisa here kunzwa kuti ndiani akatanga kuona kuti mutoilet mune munhu akashaika? Isusu takanzwa kunzi mukomana anoklina. Mwana anoklina pabhawa pacho ipapo. Ndiye akunzi ndiye akatanga kuona. Iko zvinezvi pane here chero zvamanzwa kubva kumapurisa maererano nenyaya iyi kana kuti pane vamboti vasungwa here? Hapana kana foni kana message yati yapinda. Takangotasa kuti pamwe vachafona but kubva nezuro. Izvo zviti kunetswa kunzi yemubvise ropa. Amusati maenda kunoribvisa? Tinoenda sei kunobvisa ropa? Ana baba chaivo vemunhu havasati vasvika. Itonzi endai munobvisa ropa. Kana vakambogona kutengesa doro business richifamba bhodhi irimo chazoshamisira kuti vatengese ropa iroro ririmo chii? Ngavangobvisa kabhozi zvimwe chete chazotyisa ropa iwo mutumbi wemunhu wanganga urimo rinoregedza nekufamba basa pamusana peropa yebhodhi isisipo. Tinoona isusu mazuva ano kuti svoni zvaakunge vanhu vasisakoshese upenyu. Chii chamungade kutaura kunoita zvemutemo kuri kuti vazobatwa kuti ndo vakatora upenyu hwehama yenyu? Zvii zvamunotarisa kuti mutemo uite? Ini mubvunzo wangu uri pakuti kubva nezuro kusvika nhasi pari kutorwa mastatement akawandisa. Kune vakaona maaiwitness achifamba. Sei vasati vatorwa kuti vambonotaura mastatement avo kumapurisa? Kuti iwe wakamuona nguvai? Iwe wakapedza kumuonawo nguvai? Iwe wanyora zvawakazviwana kupi? Wakazvinzwa nani? Munhu wacho ndiani wakaonai naye? Wakapedzera kuonana naye wachona ndiani? Hapana sati patombojika kana munhu wani. Hapana.
Saka inini muti mubvunzo wangu kuti saka mapurisa ari kuita here basa kana kuti vari kungoti afa ingoendei munodini zvenyu munoviga. Ende mubvunzo wangu ndewokuti pisi yachona ipaundi ipapo pachona nyama yachona yakaenda mbhodhoro here hatina kuiona, yakapinda mukati here hatina kuiona, because pane gomba nyama yacho yakaenda kupi. Tiione kana iri mbhodhoro toratidza kuti aiwa nyama yemunhu yenyu iri papapa iyi, kana yakapinda mukati tovhurirwa kakudzi izvi zviri papapa izvi. Postmortem manzi imimi ichaitwa rini? Mukutarisa kunge muchipiwa postmortem rini? Postmortem yanga yanzi takanga tambobvunzawo vakati Monday ipublic holiday, because postmortem yakanzi inoitwa Monday because yakanzi ndeye it's forensic, saka yakanzi Monday, Wednesday neFriday. Saka unfortunately Monday yaita public holiday, Wednesday iholiday. Saka vanga vachiti tichatraya kutseketudza kuti tione kuti paFriday yacho zvinoita here, nekuti kune macases evanhu vakawanda akada kudaro anotori nemapostmortem asati aitwa. Saka takangomirira kubva kwavari vachona ivo mapurisa acho tindi kuti postmortem yachona inogonekei, tizive kuti munhu uyu mafiro achona akaita akanyatsofa sei, nekuti apa tisati tanyatsoone umbo hwakaita sei hwakakwana. Avo vari kuti vakaona takabviswa paprivate but hatisati takuziva kuti ichokwadi here kana kuti kuneka. Nope, iyo ndio yatoda kuti tizive. And then I think after postmortem ndopa tinozoita maprocedures ekuti tivige munhu. But inini surprise yangu futi ivo vachona vane kubva kwacho kwakafira munhu vakangouya vachikumbira tanguva kuzokubatawo maoko nekuchema nemi tikukumbira kubvisirwa ropa. That was that kubva nezuro up to now hapana ambouya kuti ambosikuona kuti pakamira sei, because ndinozoti kana zvasvika pakadaro munhu afira mutorwa pamba penyu because mumusha wavo kashopu yacho vaifana kuuya vachisvikotaura kuti vachisvikoonawo tobatsirana papi toita sei. But kana zvakuita kunge zvakaitwa intentionally isusu now we are stuck in between, hatichazivi kuti toita sei. Tinoziva kuti kana kunge iko zvino izvi ichiri kuti we are suspecting kuti hama yenyu yakapondwa. Sevanhu vari kufungudza kuti hama yakapondwa, chii chamungade kutaura? Kuri kuti zveshuwa kune vanhu vakaponda hama yenyu, mashoko amuda kuvaudza? Inini mashoko andoda kutaura hangu ndeyekuti kana ari munhu akaponda, inini handifungi kuti munhu anofanira kupiwa mbeu. Kana akatumwa kana akazviita ega, ini ndofunga kuti munhu angapiwa mutongo wakaomarara. Ndokunge mapurisa aita basa rawo nemazvo, because nyaya zhinji dzinongotsikwa dzopera. Motonzwa kunzi munhu haafa kuti dzototsikwa dzopera. Saka isu tikukumbira kuti mapurisa kana azvichiita ngavaite basa ravo nemazvo. Kuti vatakanga tiinavo nezuro ndakatovati inini denda ndiri nini uyu munhu atisanyaya pasocial media ndi munhu wandaitotanga kutonobvunza. Aiwana kupa information. Aziva ava vachona veishopu ndova ndine question mark navo kuti zvinogonekera kuti mune chitunha motoshanda. Mwoyo wako iwe usemberi because ava vakadzi. Mwoyo wako unenge uri pai kana uri munhu akabereka. Hauna mwoyo wokurwadziwa. Mwoyo wacho unenge wakauturika pai. Because hatisi imbwa. Huku cheunoinzwira tsitsi mukuuyirai. Hatisi imbwa kaizvozvo kana gonzo rinongonzi riri kuti shungurudza. Tataura zvakare namai vaPepukai. Avo vatipa vakapedzisira kuonana nemwana wavo havana kuziva kuti kaitoveke kupedzisira. Mwana wangu ndanga ndichimuda. Mwana wangu anga ari pasi pemwoyo. Asi mwana wangu mafira akaita asindiitira zvakanaka. Angadai akarwara ako akafa achirwara zvaive nani. Kufa achichekwa sehuku. Ropa richifashukira munhu achingouraya chete. Svika amudzura nyama. Handizivi kuti kudenga kuna Mwari here kana kuti pasi pane vanhu asi kudenga kuna Mwari ndo zvandoziva. Munhu afe sehuku achirova. Pepukai haaende ega. Pepukai achabvunza munhu akamuuraya mhosva yake. Nekuti Pepukai anga asina hondo nevanhu mumaraini. Handinambodaidzwa kunzi yemo nehondo yemwana wenyu mumaraini. Kana muvavakidzani munhu wese anenge achingoti amwene, achingoti muroora, amwene muroora. Izvi zverudzi urwu handizive kuti mweya wakamutinhirawo kubhawa here kuti zvizosvikirira pakudaro.
nevanhu vacho vakaona zvichiitika, nemapurisa acho ari kufambira nyaya iyi. Hazvisi kundiitira zvakanaka. Munhu haisi huku inongochekwa yonyarara. Vakatakura bhodhi nezuro vakaenda nayo. Kustatimende hakuna kuti tamboti taona auya kuzobvunza kana kuti tamboferefeto tawana vaviri kana mumwe chete. Taenda naye kuti agozonotipowo umbowo hwokuti tigone kutseketudza nyaya iyi tiwane kuti inofamba sei. Hakuna. Saka ndotarisisa tiri kubatsirana here kana kuti takungoti chero zvazvaita. Nekuti mutemo wamapurisa chaiwo wandoziva inini, dai already izvozvo vanhu vakatoenda vakatobatwa masuspects. Nekuti munhu usiri wehukama hwevanhu simba unoriwana kupi rekuburitsa nyaya yaitika usina kana kupiwa go ahead nehama dzemunhu ugotsanangura zvese kuti ye pane munhu aida kumuuraya. Ndandichizviverenga mufoni, handina kuzviona. Ndaverenga mufoni kuti ndotokuuraya chete, unotofa chete nhasi. Iye achizvinzwa ari pai achiita nezvei. Saka ini ndinoona kuti nyaya iyi muridzi webhawa neroja rake rinorenda mubhawa imomo, naye wekukanda nyaya pasocial media, vanhu ivava vari vatatu isyndicate vanoziva nyaya dzavo. Haisi nyore kuti munhu unoramba uchitengesa doro chitunha chiri mutoireti, ropa remumwe munhu richiyerera. Handisakambozviona munyika muno. Ini chandiri kutarisira mapurisa ngaite basa ravo nemazvo, ende ndakatomirira kuti vaite basa ravo nemazvo. Mwari havatenderi kudeura ropa remunhu nenzira dzakadaro. Muno masa ndambonzwa kuti munhu womukadzi akapondwa. Ndatanga kuzviona pamwana wangu, ndio pandatanga kuzvionera. Nekuti ropa riri mutoireti imomo, so chero izvozvi ukaenda ukavhura dhoo, ropa iroro rinotyisa kuita kunge pakabayiwa mombe. Uvhara dhoo uchitengesa doro, munhu arimo mukati, kana kuda mari kana kuda bhizinesi. Motozadzana mukombi kuuya pano kuzoti tiri kutsvagawo vehukama, tiri kutodawo kuti titaurirane nani. Ini ndaita mutorwa, ndiri mai Nyakutumbura, musha une varidzi vavo. Handina chandinogona kutaura kusvika varidzi vemusha vauya, ndo vachasajesta kuti vanotaura zvipi, vacharonga zvipi. Saka takamirira varidzi vemusha, asi ndiri kurwadziwa. Ndiri kubatikana mwana wangu ndandichimuda. Tichitoseka namai vepapa achiturura mangu achivapa mai vapapa. Mama, ava vagoni kuturura, regai tikutururirei isu tiripo. Plus ava vanonetsa havawanzogara pamba, munongovaziva kuti vanofamba nenyaya dzavo dzekunamata. Zvakanaka. Ndo kupedzesera kuonana kwedu ikoko. But ndakatobva kuchechi ndikawana achitogeza. Zvika ndichipinda mukicheni mutembere mudye sadza, ndikati uya tidye tese, hona sadza rinopora, rikapora harinake. Akati mama ndoda kutanga ndapedza kugeza, ndine munhu wangu anoda kuona paserapo, ndinodzoka mai manje muchembere. Kati vakanhuya tidye nchikudza zvandaona kuchechi nhasi, matanga munondidhileya mama, ndoda kukurumidza kudzoka. Handina kuziva kuti ndokupedzesera kuonana mwana wenyu. Handina kuziva kuti ndokupedzesera kuonana. Zvisinei kudenga kuna Mwari. Havadhakwe Mwari. Mwari vane mhinduro chete yavachatipa. Mweya wake hauendi mahara. Akabata panyama yake, Mwari vachamubvunza mubvunzo. Isu ngatitarise. Nini ndakabva kumba kwedu dzinenge dziri kumapasi 7 to 8. Ndaida kuenda ku4 kumashops. Saka ndiri murodhi ndichienda ku4 kumashops, pane tuck shop muraini medu. Ndipo ndakaona shamwari yamaititi yemuroora
iri patakishopu paya chimhezi achiti mai wee cheko zvaitika sekunhu pandara kutofa paakacheuka achindiona paakutoti mai plaki mhanyaya imwe yekunu ndati chii zvikanzi mhanyisai pandafambisa mandasvika patakishopu paya zvikanzi mazvinzwere kuti pepwa apondwa 6 ari kutonzi afa ndikati imi musataura zviri kunyepa zvikanzi chokwadi ndikati saka gogo variko here mbuya ndava zvikanzi hanzi havako ndikasaka toita sei zvikanzi nditotora mai chichi tiende kupi ku6 saka the moment yatikafamba tibva patakishopu tichida kuenda kumba kweava takabva tasangana navo vane vamwe maiwo vekumaraduku vatatorana tiri 4 vatakufamba ndakangosvika pamba pedu mandatodedzera bamudiki vangu kuti tiri kumhanya ku6 zvanzi pepa yabayiwa nebanga aita sei afa takafamba tikamhanya tikasvika ku6 kumashops tisati tasvika kumashops takatovhunzawa murume tikati nhai kuri kunzi kwafira munhu afira kupi zvikanzi mubva uri papandari ndomune munhu afira mutoileti pataenda payapaya takangosvika tichida kupinda mapurisa auda kutotirambidza payapaya kati aiwa tisu chii hama dzemunhu afa bva tapinda mukati bva watovhara dho tapinda mumwe vanhu vakuda kuti anoizwa achitivhurai dho titese tipinde tione munhu isu bva tatoti mapurisa aya madini matisiya tanoona chii munhu zvikanzi ai kune munhu akuchaite sei akuchabvumidzwa takutongoda hanzvadzi yake ndiye atakuda kureva murume ava ndopa vakatora hanzvadzi yauyu bva vaenda kukona isu takasara takamira kukona vachitaura vari koko inini nemuroora nevamwe mai mabenzi vanogara takangosara takamira pakakona taisainzwa kuti vari kutaura chii kusvika mapurisa vaya vazoona vanhu vachiita noise panze vachitivhurai dho titese tipinde vakachitozovhura dho vakachitoti isu tatiri mukati chiitai sei chibudai ndobva tabuda panze payapaya tiri panze payapaya taingonzwa kunzwa kwakasiyana siyana vanhu vachikutora pepeka atitori naye zvekumafaifa akatotenga koti rake mubhawa akadzoka akapinda mubhawa umu umwe mukomana akati nii ndoshandira pasera apa ndakatouya nepanapa ndikatomuona pepwa yakabata hwahwa hwake ndikatomusiya ari pano saka chii chazviitika kuti munhu afe ende imimi mungati munhu afa munhu ari pakaunda agotadza kunzwa kuti munhu ascream mutoilet umu chirudzii avanhu vaingotaura zvakasiyana siyana saka zongoramba tiri panze payapaya mapurisa anatonde ndoyaiva mukati kusvika isusu ava vakazouya vakati ambuya tafonera vana mama vakuuya plus vana mai uya mai kutaura naye vakabva vasvika umva akatomboita nguva ari panze asina kupinda mukatimo ubva azopinda ndopa takazoti nonga dzadzatwa kuma-around 12 ati saka isusu hapasina chatiese chatishamirira chihandei kumba tinofanira kugadzira chigumba saka mutumbi wakaonekwa kuseni asi svika kuma-12 kwamuri kutaura vanga vasati atakurwa mutumbi unonzi wakatoonekwa makuseni nemukomana aiklina mubhawa hanzi akatotanga kuklina mubhawa akapedza paakazoda kunoklina kutoilet ndopaakawana mutumbi isuwo takazosvika ipapo nosvika zvekuma-past 8 kusvikawo kuma-12 mapurisa wangu uripo mutumbi usina kutakurwa ndechipi chamunoda kutaura nekuti tiri kuona kunge munyika medu iko zvino izvi vanhu vachakoshesa upenyu isusu zvichemo zvedu mainde zvongoti de ivo vemutema vatiraya kugadhawo panhu pakaita senge pamabhawa ipapa pa6 kapo dei vatiraya kuisawo security yakasimba because mukaona kuti izvozvi zvipatotanga kudeuka ropa ko holiday yacho pachazoita sei saka tinongoshuvira kuti dei vatisirawo magadzi akakwana anoongorora ivo vemashops avo vaisawo makamera mumashops kuti pakaitika something vakurumidze kuita sei kuzviona